murudo. Vaindibvunza ndaiti kukusha nguva, asi nhasi tiri tese tigere zvedu pachikuva. Rudo rwakatondieredza kuita sehova, kungeri vabhadaiwe ava wakatonditeya. Ah, ndiyenyu, ndiyenyu wakatonditeya, ndiyenyu, ah, wakatonditeya. Aiwa, ndawira chukwi, ndawira chukwi, ndawira, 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 ndawira murudo. Chukwi, ndawira chukwi, ndawira chukwi, ndawira, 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 ndawira murudo. Kazuwai mhoroi makadini mhuri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva kusangana zvakare kwatiri kuita mune chimwe chirongwa asi ndinovimba chiso chiri pedo nesu munochiziva asi hachisiricho chatoda kutaura nezvacho chinondishamisa inini mhuri yeZimbabwe ndechekuti handizoti munyama kana kuti e, irombo rakanaka nekuti munotondera zuro paya taivezerwa miti namhofu e, tiri nzvimbo yana mhofu zvakare muchitungwiza e, ndakadzidza chinhu one kuti kana uri mukwasha usade kutemba yekungoombera nekubhadhariswa bhadhariswa mari unongoita mwana kana wava mwana aiwa zvese zvinotanga kungoendeka rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba senguva dzese ndinofamba nachihera Chihera musandiomesere zuva ranhasi ndapota please kazivai Chihera makadii Chihera Ndiri right uri sei? Aiwa ndiri nanangu Mhuri yeZimbabwe ngiyalibingelela ngethemba silitholeli kahle lapho elikhona sesiphendukile futhi emzini omkhulu eChitungwiza ngethemba elimbonayo liyamazi abanye lamazi ekuhlabeleleni abanye lamazela khona Petrumas Media. Tisakanganweka kuti tiudze vatariri kuti nguva dzese vasubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Eh Chihera ndoziva nhasi muri kufara. Kunyepa here? Ayo. Sei muri kufara? Eh, because tina mhofu. Tina mhofu ka? Eh. Eh, mhofu tisati takusanganisai neruzhinji. Handizvo zvatiri kutaura pamusoro pazvo. Eh, mundiregerere baba. Ndiri kuda kungonzwa iye seke mutema. Zienda netyaka. Vaseke mukonde ivo seke mutema vhura mai seke mutema iye seke mutema zienda netyaka. Imi vari nharira. Nemi vari nharira vara vavhukwa seke imi chikove sviba yokwaseke pazere umhizha hwazame tsvarakadenga isina mhopo muswera ndakaringa imi ziwewera. Ndatenda baba. Chandakaona kuna na mhofu ka handi muri kudeketera mutupo wenyu ka aiwa vana swera ndakaringa mairo madzimai ka hanzvadzi dzedu nevanasikana maitoziva kuti hanzvadzi dzedu dzakanaka asi imimi vacho vakanaka vakanaka vana Chihera vanoyevedza ko imimi kutarisa. vacho Ya, isusu haagedye gedye semusemu. Eh, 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 ndenda kuda kuti mukoma ka sunungukai shumba. Mukoma tasvika mumusha wenyu nhasi mhuri yeZimbabwe tine chimwe chikwata vaudzei kuti chinonzi chii chikwata ichi. Mhuri yeZimbabwe takambotaura nemi gore rakapera tikati pano paChitungwiza Arts Center pane performing arts tiri kuramba tichikura nhasi pavhura chirongwa ndinofunga maona magitare kana kunzwa magitare anga achinakidza iyo yanga iri Fun City Theatre Electric Band nhasi tiri kushowcasa Fun City Theatre Electric Band tozokuratidzai zvakare vakomana nevasikana vanotamba zvinoyevedza veFun City Theatre Contemporary Dance Group ndo zvatiinazvo zuva ranhasi. Chirongwa Another Level ndinoziva vazhinji vanga vakuti ko muri kuita sei nechirongwa chedu Another Level hongu chirongwa chenyu ndicho chatiinacho ende ende futi kusvika vati eke kunyepa here Chihera? Aiwa, musi kunyepa. Ehe saka tichange chikupai chirongwa ichochi kusvika mabvuma. E tauya muchikwata ichi ndofunga tingangoda kunzwa nhoroondo yechikwata chenyu kwachiri kubva kwachiri kuenda nezvinangwa zvacho. Tinotenda ndotanga neElectric Band. Electric Band nhasi tine vakwenyi vasipo pane mukomana anonzi Tapiwa Diura anonyora anoimba anoridza marimba kana akakasika kusvika muchamuona pane mukomana wedu sahwira wedu anorova madrums haapo nhasi neanorova makeyboards haapo nhasi. Tine musikana anoshaura anonzi Charity Piri, apa haana kubuda asi tinotarisira kuti achasvika. Pane vanga vachiimba panga paine mukomana anonzi Kevin Muza wamaona achishaura gwatakwata. E, ndiye akainyora mukomana yeye, ane izwi rinonakidza chose e, ane chipo muchinda yeye. Pane mukomana mutsvuku uyo wamaona uyo anonzi Mathias e, again munhu ari kukwira ari kusimuka nenyaya e, dzezvekuimba. Pane musikana ane mhotsi mumusoro anonzi Ruva Marerwa anoimba. E, nhasi ndichaku baba mati anonzani? Ruva Marerwa. Chii chenyu? Mwana wangu. Enderai henyu mberi baba. Chera mazvinzwa. Hanzi kuna ani wangu? Kuna ane mwana wake. Nhasi ndichakuratidzai vakwenyu vemagitare. E, chiri kufadza bhendi redu mukaritarisa ibhendi ratakavaka tiine chinangwa chekufadza munhu wese kubva vakura kusvika kune vechidiki. Mukatarisa munhu anenge Mathias, Ruva naKevin, vana vadiki ndo ari kunzi maborn free vano vemazuva ano ava. Asi mukatarisa vakuru vanga vakabata magitare, tina Tembo, tina Samaita, Livingstone Chare vanga vakabata first guitar kana kuti lead guitar. Vakuru ava vakatanga kuridza gitare mugore ra1975. Tine vakuru vanotibatira bass, Wonderful Nyika Dzino Mazividza. Vakuru ava ndiseke mutema, vane makore akati kuti vachiridza. Tine hama yedu ane zita randinoda chaizvo, ndinogara ndichiriti pachirungu zita rako sahwira riri very poetic. Mukomana uyu anonzi Musekiwa Mugoti. Musekiwa Mugoti anoridza gitare rerhythm. Saka ndivo vatiri kushanda navo ku electric band. Ku dance group tina mukoma Tanaka Mvenge vanotiitira choreography. Mukomana ane chipo iyeye, muchazongomuona nguva pfupi iri kuteera nevamwe vaanosenza navo. Tanaka anosenza naPrimrose. Sezvineiwo Prim haana kukwanisa kunge achiuya nhasi, asi muzvikamu zvinotevera tichaona kuti taita kuti muzivane naye. Ndo vatiinavo, Shumba. Saka tingati ari kutungamirira chikwata ndiani? Chikwata chekumagitare chinotungamirirwa naVanyika Dzino. Kucontemporary dance kweduku kuna mukoma Tanaka Mvenge natete Primrose. Ah, mashoko anofadza wena stand wavachene. LeZimbabwe, ngethemba lamuzwa lapha ekhuluma uSeke ukuthi lapha eChitungwiza bale ndawo lapha abathi ngesikhathi sabo sokuthi bazilibazise babuya bethola abantu abahlabelayo labantu abagidayo. Phela izikhathi eziningi uthi phela singagcini senza izinto ezibi ekuzilibaziseni. So ekuqaliseni, njengoba libonile, kulabantu akade behlabela, ubakhulumile amabizo abo. Mina ngeke ngiwakhuluma amanye ngoba ayishona seyanhlupha, kodwa kubakhona futhi abagidayo njalo abagidayo bona laba abanye bangikhona sizakwanisa ukuthi sibabone, lalaba abahlabelayo bakhona, abanye abangabuyanga. Liyakwazi ukuthi into zihamba njani khathesi, indaba zona lezi, so bayehlulekile ukuthi befike lapha, kodwa hhayi, labelo babonile, ngiyathemba ukuthi likholisile. Hongo, ndicho chirongwa chatiinacho zuva ranhasi. E, baba, ndinoda kutenda zvikuru nenguva yenyu. Toda kuti tipewo vamwe mukana vari muchikwata ichochi vangouya tongobata mbichana tongonzwawo. Kunyanya andiri kuda kuti atange kuuya ndeakanyora chimbo Gwatakwata, timbonzwa kuti ari kutaura nezvei. Mhuri yeZimbabwe, tirimo muchirongwa Another Level. Ndakumbira Chera kuti vamborwa mapiritsi, musoro uri kuvarwadza, vasi kunyatsonzwa zvakanaka. Ndofunga mazviona pavanga vachizvimanikidza kutaura. Ndoziva kuti vazhinji vanenge kuti ko Chera, Chera. Aiwa, ndati vazorore zvishuwa, munhu haangashande asinganzwe zvakanaka. Naizvozvo tiri kuenderera mberi nechirongwa Another Level. Panapa ndasheedza Mr Gwatakwata, mundiregerera. Right, ndoda kuti pamamuchishaura paya pane mamwe mazwi andanga ndisiri kunyatsonzwa. Pamazoti mutawatawa Chipinge, imbotishaurirai tinzwe sati tatanga kukurukura nemi. Upenyu hwaivewo gavakava, tikabva tafundiswa kukavakava kwese kwatoenda, toshavashava Chipinge kunosvika Mutawatawa. Makadii muri eZimbabwe? Zita rangu noitwa Kevi. Matopedza. Takuti titide nditwa Kevi wekwaMhizha. Okay, kambo aka ndakakanyora kwanguri kuedza kutsanangura ikalife kanokurwa navanhu vazhinji. Vanhu vazhinji vanongokurawo mukutambura. Mukanzwa pekutanga ndataura ndichiti takakura tichitambura, mai vachishingirira, baba vachitsungirira. So kanongotsanangura life yevanhu vazhinji kuti unenge uchikura gwatakwata, munongoziva kuti zvi type yemuriwo ndingakoti wakashoreka, wepasi pasi, wekuti hatingaone uchidyiwa kuna. Asi une utano. Exactly. Saka ndangotsanangura life inoraramwa navanhu vazhinji. Ah, tingati kambo aka ndiko kenyu kekutanga kuimba here, kana kuti mune dzimwe nziyo? Ah, nzimbo dziripo dzakatowanda. Sepapa tine dzimwe dzatiri kutoshanda, dzatiri kutopinda nadzo mustudio, kozoita dzimwe dzakarekodwa dziriko zvacho. Aha, muri muchikwata chinonzi chi? Fun City Theatre. Fun City Theatre Band, yes. Naizvozvo ndingade kuziva kuti muri kutarisira zvipi mune ramangwana rechikwata chenyu? Aiwa, tiri kutotarisira kuenda kumberi. Tine album ratiri kufanira kutoburitsa mai manje. Aiwa, tiri kutotarisira kuti mazuva anoteera rinenge rakunzwiwa kwese. Fun City Theatre inenge yakurira kwese kwese. Takurinzwa gwata gwata. Aiwa, tinotenda zvikuru mukoma nenguva yamatipa. Munokwanisa kuenda henyu, tichiwana zvakare mumwe wemuchikwata chamuri. Muri yeZimbabwe, chandingade kukuzivisai ndechekuti sekuvimbisa kwatakaita isusu veDrumas Media kuti tichazenge tichirekodhera music vaimbi vakasiyana siyana, paya paya ndinovimba munotondera tichitaura nezvecounseling boys, munotondera tichiimba, tichipromisa kuti vaya vaya vakuru vaya kuimba "Goodbye My Friends", kuti aiwa, kakambo akati rukatsikisa. Tikagopromisa zvakare vamwe vakuru vaya vaya vekuridza mbira, vaya vaya vaimba rwiyo rwokwamutoko. Aiwa, hatinyepi, tinoendera mberi nemapromises edu. Kutaura kuno kwatiri kuita, tipei maweeks anenge 2, tinenge taakutaura zvimwe, tinenge taakuratidzai patiri. Hanzi kumhanya sandiko kusvika. Dai Chera varipo vandiudza kuti kancane kancane, bhijana bhijana. Baba, tinokutambirai muchirongwa. Ehe, vakuru vandinavo ndinofunga vane nhoroondo yakadzama munyaya dzezvemhanza, havana kutangira pano pamuri kuvaona vari. Tingangoda kuti muchidimu mungotitsanangura rwendo rwamafamba munyaya dzezvemimhanzi. Ungukazuva vateereri veZimbabwe, indoitwa Livingstone Chare. Ndakatanga magitare 1975. Ndakaridza nezvikwata zvakawanda, zvimwe zvakabudirira, asi kuti kana usikaimbi vanhu havakuzivi. Vanozivikanwa ndo vanenge vari pamberi vachidi vachiimba. Ndakaridza nezvikwata zvakawanda zvamunotoziva imi. Zamara ndakazopedzisira ndaane Khiama Boys, ndiya ndakapedzisira nayo 1987, ndichibva ndazoenda kuMozambique kwandakanoita almost 15 years ndiri ikoko. Ndakatozodzoka kunoku neurwere hwaadzimai vangu, vachibva vasvikochaya 2008, kubva ndazongouyawo ndichijoina chikwata chinechi, Fun City Theatre Red City Band. Hongu, mataura muchibvura bvura. Makaridza nezvikwata zvakawanda. Imi maiite chi? Mataura kuti maisanyanya kuzivikanwa nekuti manga muri behind, saka tida kunzwa kuti ikokoko behind mairidza madrums here, mairidza chii, kusvika nhoroondo yenyu pamatangira kusvika kwekugumisira? Vandakatanga navo, ndakatanga ndine bhendi rainzi World Tomorrow. Ndairidza rhythm, richibva razochinja zita rakunzi Madface, ndaakuridza madrums. Madface ndoyaana? Pompo. Pompo. Nana Zebron. Aina kumboridza naSifas Machakadai? Sifas Machakada akatozouya mumashure ndabva. Chikwata chadii chaparara, taenda kune rimwe rainzi Afro Jazz and Fiesta Gumba Gumba Sisters. Anga mazuva ehondo, tichibva taenda kuChipinge. Apa hatina kuziva kuti tanga tisinetsiswe chii, taingoti tiri kuita touring yemagitari, asi takazenge tiri vanhu takange tichitakuriswa zvombo nemotikari yedu, asi usiku tichiridza tichiridza magitari. Aikutakurisai magorillas here kana kuti ma Ah, tatina driver takange tiinaye, taitine manager ainzi Robson Nyamudzira, aigara muBaromo, akafa. Munhu aititakurisa zvinhu izvi ainzi, taimuti Jehovha man, Jehovha, sokuti aiva nemandebvu mahombe, anga asina nyaya nemaplayers ebhendi. Chake iye aiita zvaakanga akavimbisana nevaridzi vechi vebhendi, sokuti taiti tikasvika panzvimbo tinongosvikosiwa isi tichidi tichiseta mainstruments edu, ivo vobuda nemotikari. Vakange vaenda vakadzoka manheru, vanodzoka vaine zvinhu, mabhokisi avanenge vaina mumotikari akavharirwa nemagumbezi. Magumbezi acho anga ari edu atinofuga isusu. And then taakuenda kuseni, tinogona kuenda pane imwe nzvimbo, tosvika panzvimbo tonzi, "Akomana, burutsai mabhokisi ayo tisapo." Toburutsa mabhokisi ayo toisapo. And then zvakazoitika kuti ndiri paMutambara, takange tichiloda mabhokisi, and then pakaitawo munhu akandiona ndiri ipapo. Ndaindine vhudzi hombe, afro hair. Time iyo ndonguva yemabell bottom nemarevolution, fanika imwe yandakadi yandakatapfeka imwe ndeikudhara. That is 1979, this trousers from 79. Saka tiri kurodha kudaro, isusu takanga isikazoti izvi zvinhu zvatiri kurodha izvombo zvatiri kurodha vai mumotikari. And then tiri papo takaonekwa nemunhu akationa, akangotiitawo spy. And then taakudzoka, takauya panonzi paWengezi Junction road yedu paMutare. Panonzi paTushiri paya? Taakuda kuti titende tende kunhiki kuNyanyadzi. Saka zuva rakange radoka, panga paine motorist curfew inotanga na5 o'clock. Saka bva tarara ipapo, tarara ipapo, mukomana uyo akanga atoripota kuRAF. Kuseni takazosara tomuka takadi takakombwa kudhara nemasoja. Bva zvangonzi, "Everybody out." Tamiswa pamadziro, ndopavakatanga kuti tarisa, kuti tarisa vamwe vese. Bva vanzi, "Dzokera imba." Ini bva ndasara. Zvikanzi, "Iwewe ndiwailoda zvinhu, zvinhu zvamakange muchiloda nezviro zviri kupi apa?" Zvinhu zvakange zvatorwa usiku, isi takadi takarara. Ndakarohwa zvokuti iye zvino zvinanhasi ndinotori chirema, hapana chandakawana ipapa, ndinotori chirema zvokutoti takazo pakazoita kanenge kakurwisana. Panga paine muIndia akanga ari kuRAF, vakarwisana, vachirwisana pfuti kuti asandidi asandipfure. Ndanga ndasungwa kumeso nejira remasikavha avo anenge mapoketi emaorenji. And then vakarwisana, magazini ese ikaperera pasi, 60 rounds. And then takazonzi, "Right, we give you 3 minutes and pack and go." Takangotora zvinhu tichikanda motikari, kubva tadi tatanga kuenda. Tichisvika paNyanyadzi, takasvika paine conduct yanga yaitwa futi ipapo, taifanira kuridza pa hatina kuzokwanisa kuridza. Tichibva takusvika paBirchenough turn-off, takasvika paitwa conduct, ndichibva ndatorwa futi nemamwe masoja. Zvikanzi, "Ah, ndiye munhu anga achitaurwa." Bva ndakwidzwa mumotikari ine zvituna, bva ndatakurwa, bva ndaenda kuChipinge. KuChipinge ndakanoradzikwa mumba makarongwa zvituna. Ndakarara usiku hwese ndakagara ndiri nhwani nezvituna. Kuseni mana maneja wedu uye uyo atinoti Mandebva haana kuuya ipa, pakauya maneja nadriver. Ndo akasvika kuti, "Atiudo munhu wedu akatorwa chii nezuro." Kwabva vachingovhura door, ndichibva ndadi ndabuda. Ava vanga vasara havana zvaiziva kuti mune munhu aiswa aiswa muende. Nyaya yacho havatomboiziva. Zvikanzi, "Ko uri kudei muno? Bude muno mani, hausikona kuti ndine zvitunhu." Kwabva ndangobuda, chibva ndatorwa. And then takaita maerrands akawanda tiri munzvimbo dzeOperation Oya, kunana Chipinge, Chimanimani, kuya Mount Selinda, Checheche, Jazz, kunosvika Gona Renzo, Chikombedzi, Chikwedziva, Rutenga, Dzamara bva tadzoka kuya Triangle kusvika kubva tadzoka futi kuno kwaMutare. Taingova nebhendreu. Saka inini pandakazotumwa, maposters apera, takatumwa taakuBlue. Ndatumwa, bva ndadzoka kuno kuHarare. Ndo pandakati, "Aini kudzokera kuti ndonorohwa futi hadini, handidi, handichadi." Hanazodzokera. Kwabva ndagara kumba. Ndagara kumba, ndo pandakazojoina band rainzi African Herb. African Herb yanga riri vakomana vakazinge vakunzi nhingi nhingi, Derangwena yekunhingi kuMashava. Saka ndofunga ndakangoita navo 2 weeks. African Herb imbanje kai? Saka takangoita navo ndofunga 2 months, vachibva vaenda, vadzokera kuMashava. Ini bva ndasara. Ndo pandakazouya, bva ndajoina Kiama Boys. Kiama Boys ndakatanga kuijoina ichiri ichinzi Vuka Boys nana Shepard Chinyana. And then paVuka Boys pakaita mamiscellaneous awo akaitika imomo ekubirana birana chi mari yepadoor. And then kwabva vamwe vagumbuka. And then muridzi webhendi akanga ari Cephas Chimanga, aisenza kuZBC, nevamwe vakuru vainzi Mr Banana, ndo vakanga vaine mainstruments. Kubva vatipa mainstruments, and then sisi kwabva tadi taita audition. Dzanga dzaa2 band, Vuka Boys nesisi tanga tisati ane zita. And then kwabva sazonzi, "Tsvagai zita." Kubva ranzi Chikiyama Boys. And then patadi taibhukirwa mashows along miri muTokorot kunosvika Nyamapanda. Tasvika kuNyamapanda, vakatanga kuenda iboys idzi dzibva dzadzoka, bva dzaonekwa kunzi vaita mari, vasachiendewo inini. Isusu bva taenda, bva tanoita ichi, takaita the topest pamari, bva tapiwa instrument, bva taakushanda takadaro. Ndakashanda nofunga neKiyama Boys kwemakore anokwana 5 years ndinavo, tikarekodha dzimbo dzakatoti wandei. Ini ndine one song yandakaimba paKiyama Boys yandakalida, inonzi "Makamure", ndo yandakaimba iyoyo. Asi song yekutanga kuVuka Boys yanga iri nhingi, "Mangwara Oremera". Kusiri kwacho ndokwandakaisawo chi inonzi "Makamure". Kubva tine Chikopo azouya paatijoina, pataakuimba. Ini ndandiri pabacking vocals nekuridza madrums time yacho iyoyo. Saka patanga chiridza madrums, chidi tichishanda tisi, tichishanda tisi, pakazoitika kuti Cephas Karushanga akazouyawo ipapo baajoina. Ajoina kudaro, pane zvakaitika. Alec Machisa achibva azouya, baajoinawo ipapo Kiama Boys. And then nekuwanda kwatanga takaita kuwera 15 maguitarist, tanga tiri more than seven guitarist. Saka taingochinjana chinjana. Time yeni ndo pandakati, "Ah, no, ini zvinganetse pamavanhu vakawanda." Ini ndanga ndakuimba dzimbo dzechirungu, macopyrights erock nefunk necountry, dzimbo dzandaidi dzandaimba. Specially ndandiri best kutraditional. Kwabva ndazodzoka. And then Kiama Boys takanetsana imomo zvokuti ndakangoona kuti hakutaura taura kunonetsa maningi. Bva ndangodi ndangozvitsaura ndega, bva ndafuma rangu bhendi rinonzi Papa Africa. Papa Africa takairidza ridza, taada kuti tirekodhe, mukomana bva atibira mari yebhendi. Pandangogumbuka one time, bva ndaenda kuMozambique, ndokwandakanoita almost 12 years ndisiri ndichidi ndichiridza nebhendi ranga riripo rainzi Strera Zambezi, ndorandairidza naro kuMozambique. Saka ndakatozodzoka 2018, madzimai angu akurwara, kwabva vazosvikoshaya 2018 musi wa1 December. Kubva ndazogara 3 years dzese idzi kusvika iye zvino izvi mu22 muno, nanga ndakangogara. And then pandakaita 3 years, ndo pandakaona kuti a Ndofunga kana kuchema kwadi kwapera, ndopandakatanga kudi kunzwa mumwe mukomana anoshanda muno anoveza matombo akati, aiwe, kune chikwata chiri kuart center, wadii kumbonoona pamwe ungangokubatana nawo. Ndopandakasvika muno, ndikasvikoonana nevakuru ava vanoitwa anyika dzino. Ndo ndakataura navo, ndataura navo vakati, a zveshuwa, isi tiri kuda chi munhu anoridza magitare. Ndopatakabatana navo, vachizondirakidzawo kuna Vaseke Mutema, vachiti havaseke ndo vadi vakuru vedu ichi vari kuorganiza zvinhu zvemunomu. Ndokutanga kwandakaita neFun City Theatre Group. Ah, ndofunga mhuri yeZimbabwe manzwa kupfuma kwakaita nhoroondo yezvemimhanzi yatanga tichitsanangurirwa. Ndopaya pandinoona kunyanya Tando, Soko, Mukanya, Mahomohomo achinditi, "Mudhara iwe, mudhara iwe." Aiwa, Soko, kune madhara, nditoriwo kadhara. Kunyepa here? Ndizvozvo. Ende ndikanzi madhara mirai apa, ndingamire nemere? Ah, kwete. Kufara kwatiri kuita, mhuri yeZimbabwe, tiri muchirongwa Another Level. Apa takusvika kwamvura yacheka makumbo. Tinoda kuti tingokupai mumwe munhu mumwe chete ari muchikwata ichochi, tobva tavharisa. Ndinotenda zvikuru, baba, nenguva yenyu. Vatatenda. Yeah. Manzwa kakuti munguva yehondo, endai henyu, munguva yehondo ivo vemagitara ava vane role yavakatoplayawo zvakare kuti nyika iwane kuzvitonga kuzere. Kuendera mberi kwatiri kuita nacho chirongwa Another Level, it's just another level. Nhai vakuru vangu, masvika pano. Ehe. Munoera chii? Mufi yemukono. Ya. Zvondipa kufunga kuti muZimbabwe hamuchisina mimwe mitupo here? Kwemimi chakazokupewa kusarudza mutupo uyu chii, nhai Mhofu? Ah, Mhofu rudzi rwakadiwa nemusiki. Munorevei? Noreva kuti ndo maIsraeri emuAfrica. Aya, muri kurangarira here, mhuri yeZimbabwe, tsvimbo yamakaona nezuro? Hatidi kutaura kuvaudza nezvayo, asi ndo matauro avanoita, asi vanofanira kuziva kuti pamusoro pavo pane varipo, pane vene. Tinokugamuchirai muchirongwa Another Level. Tingade kuti muzivise mhuri yeZimbabwe kuti renyu zita munonzani, makatanga rini kupinda mune zvemimhanzi? Zvakanakai. Zita rangu rokuberekwa ndinonzi Wonderful Nyika Dzino Mazividza. Mune zvemimhanzi umu ndakatanga kuma late 80s, asi ipapo takanga tichidzidza zvemagitara aya ari mabhanju, nekuti magitare chaiwo aisangowanika wanika nguva iyo sezvaakuita mazuva anaya. Tozoto kuma early 90s tasiyawo zvikoro papo, takagumirawo pamafufu apa, takatanga kupindawo mumaguta tichitsvaga kurarama. Imomo ndakanosanganawo nevamwe vakanga vabva kuMasvingo, vakomana matwins kana kuti mapatya, vainzi Solomon naSimbarashe Gabidai. Vakanga vatobva varonga chikwata chavo chebhendi, asi vakanga vakashota munhu one, since vanga vari two twins one. Saka vasvika, vakauya kuHarare vachizogara nemukoma wavo. Mukoma wavo aishanda nababa wangu inini, kuda kuti takazi tichigara panharaunda imwe chete. Ndo patakangoonana ipapo vachitaurawo chinangwa chavo. Ndikati, "Ah, ini ndakatombobata batawo zvemagitari gitari izvi." Ndobva vangonditi, "Uya timboona onana." Pavandionesa onesa, kanzi, "Aiwa, iwe uya kuno." Ndokutanga kungondikocha kocha. Vanga vari pamberi kwandiri havo zvitoma, asi ndakabva ndangopikawo, ndobva ndatoiswa parhythm guitar. Saka ndanga ndakuridza rhythm guitar pabhendi ravo iroro rainzi Nyamakwe Stars. Ndobva tafamba takadaro. Nekufamba kwenguvawo, industry yedu, because tese takati tichishandawo kumaindustry, asi uku tichiita zvemagitare zvakare. Saka mabasa akatanga kupera nekumiswa. Nyamakwe Stars yekuMasvingo? YekuMasvingo, yes. Ehe. Saka kupera kwakaita mabasa, vamwe vedu vakadududza, kwatingati kupanika pachirungu. Tichironga kuti zvapera, asi tine chipo chedu, togona kuendera mberi tiri sevaimbi tichiridza. Umwe akati, "Ah, ndoda kumboenda kuBotswana, kune zvandoda kumbohodha, ndodzoka ndichitengesa." Tichiita, tikati manya kuenda Botswana kuya kwakaenda munhu ndokuenderatu. Ko zvino uyu zvaagoenda, toita seizve futi? Tiri kudaro, uyu umwe wacho akutogebha gebha futi, saka ndoda kumhanya kuSouth Africa, ndotorawo zvandonotora ipapo. Waenda ndokuenderatu, ndokuzoparara kwakaita chikwata. Asi patakanga tichishanda, chikwata chedu ayo chaka chatombosumukira zvakanyanya, takutozikanwawo. Saka ndakazosara nda1 nadrummer. Drummer kwatakanga tanaye ainzi Shemu, amukuru, anga ari mukuru kwazvo kwatiri taivepo ipapapo, zvokuti andione nhoroondo yekuti akaridzana naEphraim Joe. Wesungura. Ehe, nana Laki ivo, vana Laki mumirika, vakatoridza, vanotozivana naye. Saka takatamutora kuti atibatsire semunhu anga ane experience yakadarika yedu. Ndobva tasara takadaro, hatina zvatakazokwanisa kuita. Ndokuzongorambawo ndakungoitawo zvandakuita kusvika ndakuzoita kuart yangu yematombo kuti wane kurarama. Taimomo ndo pandakazosangana nemukoma wangu navaMarerwa Vasike Mutema. Ndobva tagara pasi, tikatanga kuronga kuumba chikwata cheFun City Theatre. Saka muri kuzvinzwa kamuri yeZimbabwe. Chikwata ichi chine magogodera. Uyu akanetsa uku, uyu akanetsa uku, uyu akanetsa uku. Ya, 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 ya. Kusvika pari nhasi. Kusvika pari nhasi, sezvamangoona, leadman anga ari kuvachari kuro vamanga muchitaura navo, ini ndiri kuplaya, ndiri pabass guitar. Varipo vanonzi vaMusiki waMugoti, vari parhythm, kuda muchavaona. Tinopa kutenda zvikuru baba nenguva yamatipa. Ya, tinotenda. Mhofu, aiwa, zvinonzwika. Zvakanaka shuwa. Kunyange zvazvo Seke Mutema vandirambidza kuti vamwe vakuru vasataure, ndoda kuvashedza by heart demand, nekuti tasvika kwakaperera chirongwa chedu chezuva ranhasi. Ende munozviziva ka kuti vakuru vanoimba chirongwa chedu chichipera. Kana varipo, hatingamboridze kambo ako, vanotouya vokaridza ivo. Chirongwa chedu chobva chapera pari zvino. Regai ndimbokupai shumba. Anga ari mafaro edu mhuri yeZimbabwe kunge tichitandara nemi muchirongwa chedu chezuva ranhasi, Another Level. Ndakamirira Chihera. Ndinoti maita basa mai mwana. Ndozotenda zvakare mukanya mahome home tando class ngakabata mishina yedu. Ndinoti aiwa, waita basa chizukuru. Hanzi kuwanda huya museve wakapotera pamuzukuru kuti ta. Ehe, ndisati ndaenda, ndisati ndabva pano, senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Nhasi hatisi kungokuimbirai kambo kai kamajaira kunzwa. Toda kuti vatiridzire ka ivo vacho muridzi. Munogara muchindibvunza kuti ndiani akaimba kambo aka, ndiani akaimba kambo aka. Nhasi ndinaye munhu wacho akaimba kambo aka, ende munomuziva, makambomuona. Asi asati atanga kuita mashiripiti ake, ndokumbirawo kakubvunza nai baba. Ah, mama, tikuda kubvedzeiko? Ndoda kungoziva kuti mune erei. Oh, ndera mhofu Seke Mutema wablack black akatiba kunge mhungu. Mavaonaka, mavaonaka, wamunzwa here? Endera henyu mberi baba. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva. Hama dzangu, hama dzangu, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva. Hama dzangu, hama dzangu, hama dzangu. Ndakwenda kubasa kwangu, ndakwenda kubasa kwangu. Change gear. Iwe Makiwe Karanga, iwe Makiwe. Munokomplaine kakana ndaimba nezvachira. Zvanga zvisingaiteka kuti ndigokomplaina, ndikomplaini Eh. iwe uri mukwasha. Maziza kuti mungazonditi iwe kaiwe kwani. Ah, aiwa akakwana uya. Tinotenda mune Zimbabwe, ngatisangane nezvimwe zvirongwa.